chechishanu chetsamba yaPetro yekutanga. Vakuru navaduku. Kuvakuru vari pakati penyu ndinokumbira hangu somukuru pamwe chete nemi nechapupu chamatambudziko aKristu uye somumwewo achazogovana navo mukubwinya kuchazoratidzwa ndichiti, Ivai vafudzi veboka raMwari riri pasi penyu muchibata savatariri, musingazviiti nokuroveredzwa asi nokuda kwokuti munoda, sezvinodikanwa naMwari kuti muve musingakariri mari, asi muchishingaira pakushanda, musingaremedzi vaya vakaiswa kwamuri, asi muve muenzaniso kuboka. Uye mufudzi mukuru paachaonekwa, muchapiwa korona yokubwinya isingaori. Saizvozvo imi majaya, muzviise pasi pavaya vari vakuru. Imi mose pfekai kuzvininipisa kuno mumwe nomumwe, nokuti Mwari anodzivisa vanozvikudza asi anopa nyasha kuna vanozvininipisa. Naizvozvo muzvininipise pasi poruoko rune simba rwaMwari, kuti agokusimudzirai munguva yakafanira. Kandai paari kufunganya kwenyu kwose, nokuti anokuchengetai. Muzvidzore uye musvinure. Muvengi wenyu, Dhiabhori, anofamba-famba achiomba seshumba inotsvaka waingadya. Mumudzivise, mumire makasimba mukutenda, nokuti munoziva kuti hama dzenyu munyika yose dziri kutambudzika saizvozvo. Uye Mwari wenyasha dzose akakudanirai kukubwinya kwake kusingaperi muna Kristu, mushure mokumbotambudzika kwechinguva chiduku, achakuponesai uye achakusimbisai agokumisai zvakasimba uye agokutsigisai. Ngaave nesimba nokusingaperi-peri. Ameni. Mashoko okupedzesera. Ndakakunyorerai muchidimbu ndichibatsirwa naSairasi hama yangu yakatendeka, ndichikukurudzirai uye ndichipupura kuti idzi ndidzo nyasha dzaMwari dzechokwadi. Mirai makasimba madziri. Kereke iri muBhabhironi yakasanangurwa pamwe chete nemi inokukwazisai, uye mwanakomana wangu Mako anokukwazisaiwo. Kwazisanai nokutsvodana kworudo. Rugare kwamuri mose muri muna Kristu. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechishanu chetsamba yekutanga yaPeturo. Mwari akuitirei zvakanaka mudikani, uye Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Amen.